Wonderful. Hallelujah. Litishe Jesu. Ndanzwa shoko lenyu. Ndinovuma kuti ndiri mutadzi. Iwe Satani. Nemadhimoni ako ose. Takuramba. Ishe Jesu. Nyora zita langu. Mubhuku yeupenyu. Mudzime zita langu. Mubhuku yerufu. Ndinokugamuchirai. Muve ishe. Namambo. Weupenyu hwangu. Kuva nhasi. Ndichakutevera. Muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mira yenyu ndikunamatira. I will pray for you very fast. Hallelujah. One by one. Hallelujah. Vafundisi vari pano ndibatsirei. You have just to cancel them, talk to them before they go. Hallelujah. Father, in the name of Jesus. Let's not just Christ in Nazareth. Thank you, Father. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Jesus Christ. Amen. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Hallelujah. Mafundisi ndibatsire munhu otaura nehama idzi tichipedzisa elders vari pano batsira hama idzi. Haleluya. Namate malona siva wasina ndichada kutopurira kumunhu kutaura anza ndichadivenda kumba kumeka